Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye tariro. Nhasi tichataura nezvekudzorera control yeupenyu hwako uye nzira dzinokubatsira kutora zvakare simba, direction uye kusimba mupfungwa. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva upenyu hunotipfuura, zvinhu zvichiitika pasina kutarisira, uye unotanga kunzwa sekuti hapasisina control. Unonzwa kuneta, kuvhiringidzika, kushaya direction kana kurasikirwa nesimba. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzorera control yeupenyu hwako. Assess your life. Chokutanga, mira zvishoma, uongorore zviri kuitika muupenyu hwako. Izvi zvinokubatsira kuona kwauri kurasika, kwauri kumanikidzwa uye kwauri kurwadziwa. Kana ukatora nguva yekuziva chokwadi, unotanga kuona kuti pane zvinhu zvaunogona kuchinja. Dzoka kune basics. Tora one small area yaunotanga nayo: mari, pfungwa, imba, basa kana mazuva ako. Kana wadzorera kadiki kamwe, unovaka confidence uye upenyu hunotanga kudzokera muorder. Clear daily goals. Nyora zvinhu 3 chete zvaunoda kuita pazuva. Zviri nyore asi zvine simba. Izvi zvinopa direction, zvinoderedza confusion uye zvinoita kuti unzwe kuti zvinhu zviri kufamba. Remove energy drainers. Pane zvinhu kana vanhu vanokutora energy: drama, kusawirirana, toxic habits kana social media overload. Kana ukabvisa zvinhu izvi zvishoma nezvishoma, pfungwa dzinovhurika, mwoyo unorohwa zvinyoronyoro uye control inodzoka. Build daily grounding rituals. Isa ritual inokudzorera mugwara: morning prayer, deep breathing, journaling, short walks kana meditation. Izvi zvinokupa stability, peace uye consistency, zvinhu zvinodiwa pakudzorera control yeupenyu. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzorera control yeupenyu hwako. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerugare neruvheneko. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, upenyu hunodzokera mupath kana iwe wava kutora control zvishoma nezvishoma.